Aispatira. Eva Tyson, state wonder brand. Tione. Yuda Spinos, I meant to cider. Neupi mumwe? Lost. Beauty. Mwana taura zvakazara. Dzaikundikana taenderere mberi aiganhurwa dzakuhwema uyu. Ubazi apostle. Raira yasuduru. Saka ndokurara kwandikaitiwa kubaiwa muchindiita kuti gadzira dai inini ndikakutadzirei ini panyika panapeni kutobetsere kujiwarora kudai so munezviitire chii manje yamapare yamuipedze yamaipare yamuipedze inini chai ndine ukama neni ndine ukama neni here ndati mune ukama neni here yamatanga amuipedze ndikakutadzirei ini panyika ndikakutadzirei ndikakutadzirei Mutumwa we. Maya mutumwa we asi varume hamupo here? Maya mutumwa wedenga kuti muzondirwira kuvavengi vangu we Maya mutumwa wedenga kuti muzondirwira kuvavengi vangu we Hondo iye yauye nevavengi vangu Nhamo iye yauye nevavengi vangu Hondo iye yauya nevavengi vangu Nhamo iye yauya nevavengi vangu Muchasvika rini ko muchibayana Munosvika rini ko muchiurayana Muchasvika rini ko muchipondana Munosvika rini ko muchiurayana Jeremaya mutumwa wedenga kuti muzondirwira kuvavengi vangu we Jeremaya mutumwa wedenga kuti muzondirwira kuvavengi vangu we Hondo iye yauya nevavengi vangu Nhamo iye yauya nevavengi vangu Hondo iye yauya nevavengi vangu Nhamo iye yauya nevavengi vangu Hondo iye yauya nevavengi Jeremaya mutumwa wedenga kuti muzondirwira kuvavengi vangu we Jeremaya mutumwa wedenga kuti muzondirwira kuvavengi vangu we Nhamo iye yauya nevavengi vangu Hondo iye yauya Vanga vari mudare ndevapi? Andipfekedza ndiani? Waita sei? Taura zvawaita mukati mematare uchiudza hama dzako dzimwe dzanga dziri pano panze. Alright, nyaya yataita ndeyekuti sekuru vakumura nguo dzese idzi kusvika tavatarisa kuti havana chavari nacho kana chimwe chete hapana chatasiya kuzunza. Pane pamunoti masiidzira? Ah, kwete kwete, hapana kana patasiya kana kana papisi. Ko inini? Hapana kana patasiya. Oh. Saka makuti patasvika pano pane uno musha, pane musha dzimba dzatambopinda pinda pa. Ah, kwete hapana. Ekuti mautendera kufamba. Totenda. Zvakanaka. Achikumbira kuti vamwe vese tingachimbobuda kunze kwemusha zvishoma kana tichiimba toimba hedu tiri parutivi. Kunze kwemusha uyai. Apa ipapa. Ipapa. Handei Unogona divi rimwe. kuvhiringidzwa makarudoni. Handei divi rimwe. Vari mukati memusha ngatibudei. Vari mukati memusha ngatibudei. Vari mukati memusha ngatibudei. Mai vepamusha vari papi? Vari pa. Torai mugoti wamunobikisa. Bate mumaoko. Mugoti. Mai nati pongoti. Mai nati pongoti. Kana kana iwo ati kichero ngoti. Kana katikiti. Aiwa yanawo. Mhondoro dzemapako, mhondoro we. Dzemapako, mhondoro. Dzemapako, mhondoro we. Tipoma fembo mchinda. Dzemapako, mhondoro. Dzemapako, mhondoro we. Dzemapako, mhondoro. Dzemapako, mhondoro we. Dzemapako. Ava ndana. Avabve vaende kuna. Eh? Avadi? Vana uyu muroora wamwana. Imba ngaivhurwe. Eh, ngavasuduruke ka kuno. Atatu vanhu ngava. Eh, ngadzivhurwe. Mira avhure musikana. Kidurai dzimba. Hadzina kupiwa. Vhurai dzimba dzese idzi. Hadzina kupiwa. Yeuko iyo. Yeku. Matare ndo anokuita. Iro. Chapamberi. Pachete. Mai kumashure. Ngatiparei kana vakomana vanhu mushe muno mukuiteiko? Tumira tumira kuita chekuti nechekuti. Ngatemateka idzi. Ehanza. Ngatikushire munyu. Ehanza! Honzo! Tategu! Tategu! Umwe umwe ngaamanye manye nehufu. Umwe ngaamanye nehufu. Vanhu vepanapa vari kupi? Tsvagai one. Vatsvaka kutuma pedyo. Padhuze. Ehanza! Honzo! Padhuze. Tategu! Ipwere dzinochema sunungura mukati menhavatima dzeupenyu. Samusha kauya kuno. Samusha! Yamachimbidzo. Samusha! Yakaira. Ehanza! Dai mundiro. Dai matoisa mundiro chaipo. Eh, isai. Aona kachibude pachena. Isai isai. Ehanza! Honzo! Tenzeka. Ehanza! Tategu! Khona. Ehanza! Honzo! Nelaiti. Tambidzwa upfu, tambidzwa upfu. iwe. Tambidzwa upfu. Tamachimbidzo upfu. Tamachimbidzo, tamachimbidzo. Mwaya ipapo. Hamuna light. Chimwayo, chimwayo, chimwayo. Mukuona? Mukuona here baba? Ehanza! Matekaidze matare. Tategu! Ndimwaire munyu apa. Mwaye munyu kumusoro. Mwaye munyu kumusoro. Mwaye munyu kumusoro. Hai. Mwaira, mwaira. Tamachimbidzo. Pane mafuta. Yerudzi. Isa mafuta mukapu mune munyu. Isa munyu. Isa munyu tamachimbidzo. Some cup yeplastic. Isire Kasire. Avaiti machimbidzo muchinda. Hanzi kasirai kasirai kasirai. Vana pano vachonga vatekera pecho. Hanzi vana vepanapa huyaiwo vakasimba vaya vai huyai toni. Munyu wauya. Kusuduka zvishoma ikoko. Hanzi okoye okoye. Bate chingabate. Omirai. Omira shuma. Waundendera kuisa ruoko kapa. Waona waka. Ndaonawo. Tsvagira jira. Tsvaga jira, jira, jira. Rakubatisa. Furipi. Upfu. Iri upfu. Hacha! Hondo. Chawanika. Hondo huri dzenyika ndakupira pakwana ndobva kwamuri tione sei kutseka zvibuda pachena tione zvinatso kati pamatare mhondo fambai netsvimbo iyo. Asi ndingazopiswa. Harina basa. Baba, baba pamusha. Hanzi uyai. Samusha pinda. Tseka, kati Upfu, tipe upfu yo. Tipe upfu. Tateku. Tateku. Nehanda. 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 Wanja! Dama fembo, dama fembo, dama fembo, chama chimbi, dama fembo. Nehanda takagwimba takudzengeta takupira pakwa. Tategu. Ipo ile ndikutumana ndakapinda matiko dzeupenyu. Ai, mbomira iko mungoenda kuti. Wanja! Austin. Austin uri kupi? Kuimba ngatiimbei. Wakadya ziso uchaona moto. Mumweya Jesu anouya pamweya. Pamweya Jesu anouya pamweya. Pamweya nhasi vanouya pamweya. Pamweya Jesu anouya mumweya. Mumweya Jesu anouya mumweya. Katipei kana apostle. Eh, arimbonyararei pamusoroi. Pamusoroi. Zvakanaka. Samusha. Baba. Famba kwataita pane pawavharidzirwa. Hapana pandavharidzwa. Ehundi. Maringo ematare sekureketa kwanga kuripo ndozvataringawo mukati memusha izvi. Ani wapanzwa uchinda? Ndapanzwa tateguru. Matare takupangidzai takuonesai. Pane pamusina kunzwisa matare? Ah, matare tanzwisisa. Ehundi. Tikatipfekedza tikatekaira tose tichifamba mukati mebango kusvika tisvike pane zviro zvataringa izvi. So hatina mhaka nemi. Asi kuti tiripo pakuchenesa dare remusha kuti musha unake. Muri kunzwa randiri kutsaura? Ehundi. Chine. Zvakanaka. Chinde wematare. Vachidiwa iyi mvura iyi ita kuti uise mutombo vanhu ngavageze meso. Ropa risi ropa remhuka ke. Ungatogona kutakura dzimwe mhepo dzakaipa ipapo. Baba. Baba. Ya zvakuda kushinga. Mushando wenyu here? Hongu. Zvino ndasvika ndaona gejo riri pano ndoti nderani? Vanoti ndere pano. Ndere pano. Asi kudenga kuda kukubatsira kwanzwa tsitsi newe. Asi kumabvazuva dai wakwanisa kukunda nekuyambuka tendeuka namata zvakasimba. Ubatsirikane kuti kumabvazuva kugokuchiridza uyambuke pamusoro pehondo idzi. Nekuti munguva yanga ndichinonamata ndanzwa tsitsi neurombo kwazvo ndichiona mhuri yazosvika pakuzokupandukira ayi. Upanzwa apostora Mwari. Asi ndazina baba ndizvitaure nhau iyi nekuti ndine chandoda kufumura chete. Kumabvazuva tikunde tibatsirikane vamwe vangafambe neuku akabata uku vamwe vakafamba neuku akabata uku. Asi kudenga kuri kutsanangura kuti nhau iyi haina kumira zvakaringana. Dai zvaibvira mwana wako mukomana wandambotaura ndini ndambotaura paye kuti Chris ndomuda. Kumabvazuva mwana iye kana achinge auya ngaauye padare. Kudenga abatsirikane hondo iyo isati yasimuka futi zvakare yakanangana nekuropa rake. Areruya. Saka kumabvazuva kwanzwa tsitsi kwazvo. Handina kuuya kuzokuparadzanisai kuti nditaure kuti hondo iyi zvakamira sei asi vapenyu havasi kuda chakanaka. Amen. Amen. Asi zvigere nekunobva mumba mako. Saka kudenga kuri kutsanangura kuti amai ava vaifanira kutsvaga mukaka fresh chaiwo chaiwo izvo zvisati tabuda kuenda. Nekuti takadzamara tabuda panapa takaenda hativachenura ava amai ava nekuti uso hwavo wakatosviba. Amen. Amen. Saka nhau iripo nekunova panofanira kusiya vatochenurwa nevaaita basa kana nevari kuita basa kuti kumabvazuva tikunde tibatsirikane nekuti uso hwake ichokwadi shuwa muti unodonhera kwawakarerekera zvinongonzi ndiye muridzi wehondo areruya saka kumabvazuva kwanditi vanofanira kuti vachiridzwe kudenga kuti batsire ndambonzwa nhau yemakiyi ayo ndanga ndichizvinzwa ee mota iriko iriko ichokwadi asi mukomana wako haana kunyatsoita zvakanaka maoko ake haana kuchena saka kudenga kwanditi tikunde tibatsirikane amai avasunungurwa pamusoro pehondo ipi iyoyo kudenga kutibatsire pamusoro pazviri mwana uyo ari kupi uyo anga achiputirwa uye ngauye atenderera apa tione katatu aa ngauye tone atenderere katatu tone apa akabatwa mubatei tone mimbomire zvamuri kuita oh, vari kutora iyi matako machena guri wemusha uno saka ndozvaufambira matako machena wanza uyatendererawo kana aye tony Nhau iripo maringo ematare. Pane dare randakubatira vamachinda. Pane hama here dzemutorwa wandareketa mukati medare kuti nge ndiri kuona akaparira zina tsarukano anova mukwasha. Aripi hama pane hama yake? Kaiko, Tekinai, Will Saida. Hapana hapana. Evaloni. Kuvana Tyson, kuna State Samusha- Wonder Pride. Kuna Samusha. Evaloni. Ispatina. Eva Tyson, State Wonder Pride. Tone. Yuda, Spinos, I meant to Saida. Neupi mumwe? Lost. Beauty. Mwana taure zvakazara. Dzaka dzaikundikana taenderere mberi aiganhurwa dzako hwema uyu. Ubazi apostle. Kurayira dai asudurwa. Saka ndokurara kwandikaitiwa kubaiwa muchindiita kuti gadzira dai inini ndikakutadzira ini panyika panapeni kuti basa rekujivarora kudai so munezviitire chii manje yamapari yamipedze yamaipari yamipedze inini chai ndinokama neni ndinokama neni here ndati ndinokama neni here yamatanga mipedze ndikakutadzirei ini panyika ndikakutadzirei ndikakutadzirei Mutumwa wedenga kuti muzondirwira kuvavengi vangu we Jeremaya mutumwa wedenga kuti muzondirwira kuvavengi vangu we Namo iye yauya nevavengi vangu Hondo iye yauya nevavengi vangu Nevavengi vangu Namo iye yauya nevavengi vangu Muchibayana muchasvika riniko muchivengana muchasvika riniko muchipedzana muchasvika riniko muchiurayana kuvavengi vangu we mutumwa wedenga Jeremaya mutumwa wedenga kuti muzondirwira kuvavengi ati baba vemusikana nedzimwe hama hama pindai tinzwe. Wechitora chanzani? Patience. Wadzoka here Patience? Eh. Chii chauri kuda kuti ubatsirwe nacho? Ini chandinoda kubatsirwa nacho, ini ndikuda kutoripiwa kufa kuuraya kwakatondiita. Kuda kuripiwa chii? Ndikuda kuripiwa nemombe 5 ne 500. Apa unoiripiwa nani apa vati havasi kuziziva manje. Ndoripiwa nevanhu vekare. Asekuru. Aroora ka. Mauteroora guva ka. Ndinoziva mhosva dzemwana wangu dzaakaipara kuti kwakamuchiwembe kune tofanira kuroora kwakamuchiwembe dzimhosva handina dzakuziva. Saka tongodzisandura todzisa pamhosva dzemwana. Amatare ka. Pakutangamire chandingokwanisa kubvuma inini ndikokuroora. Idzi mhosva dzekuuraya munhu handichandozikwanisa. Ko takati madziramba nhasi mabvuma kuroora pozosara pachiitika zvinoitika kumashure munozoya kunani saka makuzofamba muchizonzwa kuti mhepo iye yadai aya chiita so chigara pasi peshi Mupei, mupei mwana wake. Ah, gara apa, mira tikupe mwana. Mira tikupe mwana, gara. Mupei mwana. Mutambidze ruoko. Ah, kwamambo haudaro manje. Bata mwana wako. Andoshungu dzako. Uchiri kuda kumubate? Eh, chidzikama. Shungu dzako, serera shungu dzako. Ehe. Zvanzi mombe shanu nemi 500 dollars. Rakachiweni. Toti iroore here kana kuti toti ingozi nekuti vati havana chavari kuziva. Saka paita zvinhu zviviri, baba vati vari kuziva roora, mhosva yakaparwa nemwana. Mwana ati ane kufamba kwaakaita, evidence yekufamba kwaakaita, akatozopisa imba kutozouya kuno toda kuti nditorambidzira baba ava nemwana wavo kuti vagarisane zvakanaka kuti imhosva ndosaka ndati ndati mwana ngaachisunungurwa nezvaakakuitirai ndozvatakakutadzirai saka chiendai kumuendesa kumapurisa zvaikonzeresa ndizvo zvisvi zvandashedzera vanhu vese kuti munzwe ndovezakadai saka zvimwe zvacho togona kuti ari kunyepa kana tata ari kunyepa ndenge ndakutoti pamusha pakutosvikwa kana pasvikwa takuti tochibetserana tiri pamusha handizoziva kuti zvinozokuitirai zvakanaka here zvinozobatwa musarudzo ikokoko manje kana kusinawo makachena ko munotyei handiti Changamire ndotenda zvikuru kuti kudai kuri kuti pane vanobatsira hongu ndotenda zvangu ndatoya navo musha mangu makachena kuti ndakasununguka mm. dai kuri kuti ndakwanisa kuwana rubatsiro irworwo zvese zviri kuitika izvizvi mm. zvakutonditenderedza pamusoro toziva kuti ndoenda kupi kana ndiri kubva kupi ndasangana nezvakawanda zvandasiya kutonditenderedza asi ava varoora venyu vakashaya vese chokwadi munogona kunge muchisundirwa varoora venyu zvekare rimwe dare asi kana achitaura ari kutaura ndiye muroora wenyu nemuroora mumwe mukuruyo saka vanotsipika vari kugona kutotsipika vorasisa vana ava zvavanotaura but shungu dzemwana wenyu manje ndozvanoida kuti ndidzidzikisire tobatsirana apa nhasi tikubatsirana pachivanhu zvakanaka pasina kumhanya pasina kuti iwe ndori kuita chakati iwe ndori kuita chakati iwe ndori kuita chakati asi toda kuti vana ava vazorore nokuti mweya yavo iri kutenderera isati yazorora mheno ndimi kana kuti hamuzi but idare rinotokutambudza iwo. Ndozvinzwisisa izvozvo. Ndichitambudza mwana wenyu kwandikamutora kumapiripiti kwaanga ari achiuya kuno kwakatoshamisika kuti kumambo vandiziva sei akutotadza kutogara munyika make saka une zvikumbiro zvakaita sei iwe pari zvino wataura zvemombe shanu ne500 izvi pane zvimwe here zvikumbiro zvaona kuti ndikubetsere nazvo ini ndikuda tokumbira kuti mwana wangu aende nogara kumusha kwedu kwetikaberekewa akatorega ndonogara kumusha kwandikaberekewa andinonochengetwa naamai angu akandibereka vari kupi mai vake mauya munokwanisa kuchengeta here muzukuru semachengeto anga achitoona achishashi wenyu mati ndivapari kutaura sumudzai chiso mambo vada kuona Ndoda vanhu vakasimba mwoyo nhasi nokuti makachema kare saka musatiita kuti tibudise misodzi tese munomu haisi nguva yekuchema inguva yekunzwa mashoko nekusimba mwoyo mwana wenyu ari kuti munokwanisa here kuchengeta mwana semachengeta angaitwa nechishashi ndokwanisa hmm. asati akusvika ipapo Ndochimwe chikumbiro chawataura. Chimwe chikumbiro ndechei? Ndozi mwana wangu akaramba ari uko. Ah, icho ndachinzwa chevana. Chimwe chikumbiro here? Eh, chikumbiro ndinacho. Bozi inini nise kuti ndinoda kutoripiwa. Bozi vari kutotaura kuti mari yatikabvisa kumba kwavo yakakwana. Izvo ndazvinzwa zvekuripwa tazvinzwa. Sati tasvika padare racho. Une chimwe here futi? Ah, chimwe handisisina. Asi pane pamwe pawakataura mhepo ichitsanangura nhau yanzi yechibage saka pamwe dzimwe nguva anogona kukanganwa pamwe nguva anozogona kuzomuka saka toda kuti Saka nacho kutaure zvese kuti hapana here chimwe chikumbiro zvauinazvo. Ndinazvo Ndauda kutaura inini zvinhu zvangu hazvina kumbopera zvese kuya pakagovewa zvinhu zvangu zvakasara zvinhu. Zvakasara chii? Pakasara chibage nekahospital tikatenga. Rokada. Eh, nemari yangu yehembe dzangu nemari yemwana. Oh. Zvimwe futi zvauri kufunga zvakaitwa pamuri. Iwe pawaifamba wainzwa wakasununguka here kuti undiudzewo Ndopandikati famba tikaramba tichifamba kuarea kunoku tinogona kutonge Pane nguva yawakamboendawo kumatare mamwe wakaenda kunzvimbo dzeHarare wakaenda kuna Natasvu dzoti ndiwe here wakaenda ndiya ndakangozvinzwa hangu zvakanzi kudii ndopandikabata dariro akauya here akatibetsera kuno kuti tisununguke kana kuti zvakazoitika ndezvekuti mari ndeyakazotitwetera sekuru ava vanoramba kuyazotibatsira semunhuwo aida aida kubetsera nei aida kuita kubvisa zviri kumusha. Imboendai naye panze. Saka sekuru makamboridzwa dare raari kuti mukoma wake ane chekuita ne Chokwadi changamire. Nezvikuiswa musha menyu. Vakomana mushure monge vabuda nemukoma wake. Vadzika vachiti, "Ah, ne chiitiko chisi chiri kuitika chiri mukoma. Todii? Kurudiwa kuti kuwanikwe rubatsiro rwekuti vauyewo sekuru vazobatsira." Tikati, "Ah, zvakanaka." Tikataura kwamuri vakomana. Sekuru vakati handichakwanisa kuti ndakuchituma wangu munhu anouya ikoko. Saka kunokuziya ndakatumira shoko. Rakasvika ndakakanzi, "Ah, kana vauya vachikubatsirai ngavangokubatsirai imimi vachibva vadii Vadzokera. O, ndo shoko randikarayira riya. Chokwadi. Itashu uya. Vauya sekuru vaya vakauya vakati right zvataita matosa ndezvokuti ndatuma mwana wangu ikoko akauya achaita zvaari kuita mudzoka wouya kuno kusauya kwemwana wako kuno inini ndichaona zvokuita tumwa wasekuru ndobva aenda ndokuenda ndobva aenda. Haana kuzodzoka. Haana kuzodzoka. Manga mamupa mari? Ah, tangomupa mari yebhasi kuti vakwanise. Mombe haana kutora? Ah, mombe hapana mombe. Saka shungu dzako kuda kuti usunungurirwe musha. Shungu dzenyu muda kuti upamba paoneke kuti chii. Ndinotenda changamire kuti inini mukurarama kwangu ndichinzwa zvakadai so zvotondirwadza. Saka panogona kunge pane chiri seri Chandisingazive. Right. Saka vana handivarambidzi kufamba, ndovasiya vachifamba kwese kunenge kwavaenda. Zvavanenge vauya nazvo zvese ndichitambira, kana ndine mukanawo ndovabatsira kuita kuti ndikwanise kunge ndiri munhu akachena mukati menzvimbo. Zvakanaka. Ndizvo chete. Hapana chimwe. Patience, Ma. Mutarisi. Uri kunzwei? Unzwa kupera simba here? Uri kunzwa kuita sei? Ndinopera simba. Homwe iyi pauri apa apa wakamurambidza kudya kai kwemazuva 3. Eh. Saka manje anowana simba sei? Anotaura sei? Hauri kutomuonesa nhamo. Bozi nizvo yatondidzima ndikasiya ndarayira kuti mwana wangu ngaasaende kumusha kwababa wake ndikati mwana ngaasare mumusha muno. Zvakutaura hazvigoneka nekuti mwana anenge ari mudiki anenge achiwana munhu anomuchengeta. Unofanira kuwana munhu anokukumbirira zvakanaka kwete kuti iwewe mushakabvu wotaura kuti mwana wangu ngaadzoke ari mudiki waida kuti ararame sei. Mwana uyu ndewedzinza reava haazi wedzinza renyu inini. Eh, asi dzinza redu asi kuti mwana akauya mumusha medu hapana na chaanotombohwara haatombohwari kana kufa haafi. Ivana baba kuti anzi mwana akauya mumusha anzi anefa kufa kwaanoita haafi iwe ufungidzira kuti mwana wangu kuti anefa ndinomuchengeta ndegani. Chimukumbira kumurume wako. Chikumbira murume wako ndiripo ndizvinzi. Handi yakakuroora here Bernardo? Eh. Chimukumbira kuti daddy kumbira mwana. Ini daddy ndikukumbira mwana kuti aisegara mumusha medu. Mwana inotanga kubvira pakutanga ndinombobvira ndarambira naye. Pamusoro changamire. Wazvinzwa zvataura murume wako? Eh, ndazvinzwa. Tauraisa sekuru. Kana musi wedare tapedza kuviga mufi matare aitwa hatina kukakavara pamwana. Takabvunzana semhuri dzakabatana kudai vekumukadzi nevekumurume todii panyaya yemwana. Shashikadzi vakataura vati haandokwanisa kuita sei kuchengeta mwana semashoko akataurwa nechi nemufi kuti mwana wangu mama musari muchengete zvakanaka ndofunga kana varipo vari kumubinzwa kuti ichokwadi shoko reva vakairisa mudare. Kwakazoenda kwenyu sei? Mushure maizvozvo vabvunza tataura nyaya yemwana pakazove nokukakavara baba naamai. Baba vachiti inini mwana womukwasha mukati memusha wangu handi handidi mwana ngaaende kubi isu takati ano mwana uyu mwana uyu ndewemadzinza eshe ndokuku ndokuku mwana wedu ngatirwisei pamwe chete semhuri imwe chete tichengete mwana mwana haasi womunhu umwe chete haana kuberekwa nomunhu umwe chete Vemumusha vakaramba, varidzi vemusha vakati kwete, mwana womukwasha pano hatidi, takurai mwana wenyu mudi muende. Ndo zvakazokusakisa kuti murambe Ndobva tabvunzwa isusu kuti vekwaMachosa makasununguka here, dare redu isusu remusha wedu isusu rati takurai mwana wenyu muende naye kumba kwenyu. Hamene imi mukwaMachosa kuti makakodzera here kuti mutakure mwana wenyu, kuti ngamurambire pano. Vamatakura. Tikanzi right takurai mwana wenyu. Takati ah zvakanaka. Shuwa takatakura mwana Ukuzvinzwa here Patience zvakataurwa baba murudo wako? kwete mukukakavadzana. Wazvinzwa? Kuti baba vako ndo vakaramba here? Eh, ndikuzvinzwa afanire kuramba kuti mwana kuti aende Ukavakumbira. kuti mwana asare asare musha Pamwe vane zvikonzero. Baba makarambirei? Zvino apa chinzwaika shungu dzemwana wenyu dzekuti haafe ndikukumbirawo mundibatsirewo mumutore mumuchengete saka shuviro neshungu dzemwana wenyu mushakabvu mungatadze here kudzizadzisa pamberi pangu ari kutenderera haasati aenda kana kudenga kana kuti chimuudzai yadzose shungu dzake pechi takutora mwana mudze chimira unzwe baba wako achitaura iwe murume ati handina dambudziko na hanzi tezvanoda kunzwa kuti udii ozi avanga vakapedza kudhara nyaya vese nyaya yanga isati kwamusha apa mataura enyu reason yamakaitira izvozvo makafunga kuti kacheche kaigona kuita sei kurova pasi but zviri kunzi kacheche kanochengetwa toda kuti mudzose shungu dzevashakabvu kwete kuti ambuya varoyi kwete iro rimwe dare richanoitwa zvichenesa musha kana pane zvakakandwa musha mavavo saka chimuudzai musunungure mwoyo wenyu muudze mwana wenyu ndikana ndakunoitawo matara andiri kunoenda unoita kumba uko aitike zvakanaka tomushedza nezita Ma. Mwana tinotora mwana. Mwana mukutora rini? Vandoda kuziva zuva racho. Mubvunzo ndewenyu baba. Nhasi here, mangwana here, svondo rinouya here, gore rinouya here? Ndozvaada kuziva. Manzwi anoita ava vataura dambudziko. Andisoro ipapo changamire. Nezvaari zviri kana vakamutorawo February ranga amboti fambe fambei pamukaka. Hanzi mwana ada kutorwa February amboti simukei mbichana. Wanzwa? February kwese ukuri bhozi inini nana baba ndakatovaudza kuti mwana kwana ukarega kutora ini mhepo yangu haidzokere ndikuramba ndichidzoka chete mumusha. Mazvinzwa baba. Mukuwasha angati nokuda kuti mudiki anoda kumwa mukaka. Saka mukaka wacho ungatadza here ku ndorutenga? Mukutenga. Mukomana wekubva mudzimai ashaya akabva abuda. Ndiri kusapota mwana and ndiri kubatsirana nevehutano kuti ndinzwe kuti mwana uyu ndichamuchengeta sei. Mwedzi nemwedzi ndofanira kunge ndabata $50. Mukaka waanawo ari kumwa takatanga naye inenzi 91. Maheu ane ake anonzi anofanira kumwa akanzi banana aya. Tichibva ipapo akakwanisa 6 months takabva tachinjwa neveutano tichimupa inani 2 kusvika pa 12 months. Masvika pa 12 months mouya futi tichakuudzai kuti muchakwanisa here kupinda pa 3 panani 3 zvese ndopota ndichiita mwedzi nemwedzi anomwa 4 matini pamwedzi Dzika nhingi, dzika nhingi. Dzora, dzora, dzora nhingi yako. Patience. Ma. Ndati usanyanyoita shungu maningi. Tinoda kunzwa mashoko. Mwana wako achiri kuyamwa mukaka wokutenga. Murume wako hasita ane mari yokutenga mukaka. Tezvara vako ndovari kutenga mukaka vachisapota muzukuru wavo. Murume wako ati mwana akati sanhukei kusvika February hatina dambudziko. Ane mazino akudya porisi. Imisa sekuru vava nemwana achiti vanogona kubatsirika because matsvagiro vari kuita mari kana mhepo ichitaura zvakutaura mhepo haigona nevanhu nekuda kuti mhepo ava vanogona kutsvaga mari vongoiudza kona chishasha unoti ndovagara vanochengeta mwana wo kana kutenga mukaka wacho oendesa ari matini woudza mashandisiro vachifambidza nekuti mhepo inogona kutaura naye panapa tikadzidzisana naye vachitaura kuti hanzi pamunin'ina wangu atigone kuzoita kuzobva so isusu kuti tisaomeserane masaidi ese mhepo nekuvazukuru nekunanatezvara vacho ngavachiita munhu wani nekuti zvakonzeswa nemhepo hazvinokonzeswa nemunhu ari kufamba panyika saka kutochema kuvanhu vese kuti ngavagone kuyanana vese musoro pamwe chete sematsvagiro avo vachiita sesekuru muzukuru vangomira vakangoita saizvozvo ava sekuru kune kwatezvara vanogona kunge vachibatsirana vachingoita saizvozvo vachingosangana pakati kuti tigone kuzorodza nyama yekuda se kusvikirwa nemhepo nekuti anosvika pakupedzisira akanganzika. Zvakanaka. Handiti mukaka cheri kwose ko? Mukaka ndandichimboedza nepanokwanisira pese. Zvakanaka. Baba vaChiwende, hamuna here pekuti mumbonotanga ndikakuti mutore mwana neshungu dziri kuti mhepo iyi isazotambudze munin'ina wacho imbowana kuzorora. Hapana pekutangira, hapana hapana. Kumwa mvura chete. Mwana wanoita kwasha. Kubva musi wandikatora mwana achine 3 months chinhu chakandinetsa ndekuti Apa ari mwedzi ungani? Apa akushandira 11 takutopinda wechipiri. Anoita gore manje. Akuda kuita gore. Handina zuva randikawanawo rudo rwakabva kuna Chishasha. Kuna Chishasha. Unless inini pandaitsvagawo rubatsiro kune veutano ndakakwanisa kuwana vaMuzizi ndo vakakwanisawo kuzobatawo mwana kubva ndafirwa nemuroora wangu ndo vakakwanisa kundikorokotedza kuti uri kugona handikugose nekuchengeta mwana chatiri kushuvira isusu nechikumbiro chandiinacho inini ndinoti dai vanga vandinzwawo ndasiisa mwana mukaka mwana ndewemunhu wese ndokwakamuchiwende ndokwamachosa ndandichikumbirisa ipapo changamire kuti dai mama ndikumbirira Muroora. mhepo idzi ndaita kuti ndapedza kupa mwana mukaka tamusiyisa mukaka paya tovapawo mwana vogarawo nawo zvavanoda akudya zvese zvese Muroora ukuzvinzwa here? Zvese zvotaura zvisutumbuchida ndinoti mwana wangu aindagara mumusha medu. Kwaanodyei? Anofanira nzara. Unomutorera tsomboni. Aitengerwa mukaka nabobo wake. Unongova nemari. Unongova musunungura. Wakamusunga kawe kuti asashande. Ndinomusunungura. Kongo wamusungire nguva yese. Kwanga apara mhosva iyi. Naiwo Peshi. Murume wako aikuda nemwoyo wese aparei kuti umusunge atadze kuwana mari. Because Ini pendikatanga kurwara and vaitondirambidza kuti hanzi ndisaende noshandiriwa kuti ndiende nonzwa kuti chihanzi gara kumba. Ndikada kutaura kuti ndida kuenda kumaprofita vaitondirambidza kuti hanzi hapana kwauri kutoenda. Saka chimutendera kana uri wango kwamusunga chimutendera anowana mari mwedzi unoyu waNovember upere uyo ane mari uyu mwana wako uzomuwana 1 December towirirana e peshi ndatakuwirirana ndoda kuona kuti une rudo naye here murume wako aende kunoita mari adzoka asapote mwana auya akupe mari nhasi date 13 handi nhasi 12 nhasi 12 November 1 December anga ane mari svinu unoona musunungura mese naesinato wacho chimusunungurai mese muri two chishedza esinatawe chimbosuduruka nditaura naesinat ndiwani ndini esinat esinat mumwe wako ataura kuti anoda mombe 5 dzokurepiwa ne500 iwe uri kudei ini ndoda 600 kuya kuyasiyana sei nokuti ndiwo mukuru kuda 600 chete ee wanga wakaroora here mubvunzi ndaraiwa newekumba kwedu neumba kwenyu ihondo mbiri amezvara wangu neari kusouth ari kusouth chii chaukazoita kuti zvinhu zvisaite zvakanaka ari kusouth akatorombera kuti mukoma wake kuti asaroore akaroora kuti vakadzesepera kufa saka chii chaakatenga chaukagadzira ako atenga kombi hombe izvo isu vanhu hasitotoda kuti ivhurike madhoo ndiwakavhara madhoo ee kuonevhara madhoo iye atane makiyi anokinura akutadza kukinura hasitoda kuti ifambe naye mukune mota haana kana chaanacho itsurowo zvaine kutoshupika anoti ndotomutumira mari ndini kuno kumusha naye shamwari hakuna mota ndisingazoziva hangu because inini handitotauri naye naye kwamachose hakuna mota iri kusouth inini zvekusouth africa changamire hatina zvatingaziva naye pana nezivo zvekusouth hanzi naye sita takakiya mota kauko amene remote yainayo akaitenga nei neropa rako here nemari yako nei neropa redu apa riri pai rumubhodhoro kupi bhodhoro racho rakasiyiwa kwamema chose kuno kwachuno ee hondo haukukonzeresa here kwasiwa rako chete neremukadzi mudiki zvekuti takatoenda asi tinebata mabhodhoro acho ee une shuwa ko ndakaashaya vanenge vaabvisa ee hanzi kuudwa 600 manzi asekuru hanzi mwana wenyu kuudwa 600 anga asina kuroora here mukwasha ya apapa vachiri kutaura izvi nini zvangu ndada kuti ndichibetsera nemhuri yekwamachose tinogona kunzwa zvakawanda zvinoita mhepo idzi manje dzinopfekana pfekana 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 vamwe vachisandurwa sandurwa sandurwa. Panogona kusabuda zvinhu zviri straight. Saka mese munogona kufokasa nechinhu chisiri icho sekuru. Zvinoitika izvozvo. Munhu wakanzi une zvigunwe 4 masocks muimza kuti une 5 munogumbukei? Mune 5 mungade kutanga kutobvisa masocks meti dakuverengera zvigunwe zvangu uzvona zviripo 5 zviripo 5 brashit dakurova dakurova ungarova munhu kuti wandiudzire kuti ndine zvigunwe 4 ndopai panonzi pachishona anzi kuvhunduka chati kwata ungone chii kana pasina katurikwa hapana chii eh, idzi mhepo dzekutaura seku dziri kuti kune tubhodhoro tine ropa tuviri isusu hakuna asi da kuti musha ucheneswe toprova toisa judgment yedu kwokupedzisira zvataurwa nemhepo mbiri ndazvinzwa kuti kudiwa 600 kudiwa mumwe ada mombe shanu ne500 inomboisa padivi timbotanga tanoita sei tanochenesa kumusha ehe zvemwana tozodzoka tichiripendera dare remwana uchiri esnat aiwa wamudzinga ehe Ndinokuziisa pauri kuti mai vangu namukoma ava vakabatana handisonyatsopanzwisisa papatsanureko hanzi auyo apeshi isina toyaenda isina taringuva yangu tatata boza haisi hama yake munokwanisa kuita matare musasungei kana kuti muda unoitira vabvunza kana zvichigona nokuti tinoda kuti vanhu vese vaende zvakanaka tinoti tizofamba tichiita sekunge tine upatso upatso handisi kuda kuti dare redu riite seke vanhu vanopatsanurana nokuti chinotaura pamunhu hachisi chipenyu munhu akaenda kare na munhu akaenda kare anenge ane shungu nekushuvira kuti dai ndanga ndiri mupenyu ndingadai ndichiita zvakati nezvakati zvakati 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 mukatarisa uyu mwana ari kupoterwa mwana mudiki serei Amai, amai, muchengete mwana wangu ini, muchengete mwana wangu ini. Yii, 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 Vazvinzwa mwana vanochengetwa. Une here zvimwe zvauri kuda kuti tiutaure tisati tabuda kuenda? Zvakanaka. Saka vekwaMachosa nevamwe tichatekaira tichienda kupi? Kumba. Tisati tabuda regai tiite so. Rimwe dare tiite nevamwe. Tozobuda nemuchete. Yarabvunza. Chinokonzera kuti chiite madoubts ndoda kuti chii? Zvikwambo zvinouya futi. Zvikwambo zvikauya kana munhu achinge akatsipikwa. Asi asi chokwadi chekuti uyu haasina vakadzi vake vangati dai Esther takarudei uyo ari kuchema zvakanyanyisa ini ndiri kuchema naye ndowandakubatsira pana ndinogona kushedza godobori tauya ataura kuti mhepo chaiyo haisi mhepo chaiyo asi paakatanga kutaura akati ndinoda kuenda kwachakanzi handiti matiba Chinyarara, chinyarara, chinyarara. Alright, ndakunzwa. Ndachiedza kutsanangura ndichiti vanogona kuva zvapupu kana kuzoita mhepo zvakanyanya tisu vanhu tikatarisa zera remwana nenhoroondo yerimwe rudzi kana umwe musha yaanotaura tingati linki nekungotarisa kuti zvanga zvakamira sei zvinenge zvakaita sei kuti iye kana achikwanisa kutsanangura achigona kunongedzera. Zvakanaka. Eh, imbosumuka Bernard. Oh. Eh, zita rako mwanza? Messi. Right, eh, Peshi. Ndoda kuti umbobva mbijana pana Messi. Ndichasimuka newe ndakuenda newe. Unoda kuenda kuti kwatezvara kueka kuti ndoda kusara. Ndoda tokusvika. Unoda kunokusvikirei? Iwe unosara pano neni. Wazvinzwa? Wanzwa? Iwe haufaniri kukusvika kai. Nokuti wa inini pachivanhu nokuti wapomera vanhu ava kuti vane ropa rako. Saka ndoda kuenda nevamwe vanhu vasingazive zvawataura kuti vanobata ropa racho. Kana uda kundibatsira kunditora pariri. Ukuriona? He? Peshi. Hauchagona kutaura. Wasungiwa? Wasungwa here? Hmm? Takudanai sekuru makadini? Ngwese maoko machinda ari muno. Iwaya matare ari kudzidza vana venyu sekuru. Eh, tinoda kuti mutibatsire kutipatsanurira kuti imhepo here iri papo kana kuti haizi mhepo. Ingozi here kana kuti zvikwambo kana kuti chii chiri kutaura pano. Handina zvizhinji zvandingareketa maringe kuturikidza nokuda kwematara ndaringa pamusoro penhakatiro dzeupenyu ehundi mhepo iripo Chinyarara, chingamidza chinyarara. kwandiri kuriita mukati mematare Nyarara. yevakaranga vandiri kuringa nhasi uno Dzikama, vakatikaira dzikama, kuenda kwaenda dzikama, kuno asi maringo ematare anoti ngei pane kudzimaidzwa nekutsipikwa kuripo pamusoro penhakatiko dzeupenyu ndodare riripo guru randingareketa reketa kuti ngei zvino uno maringo ematare anoita aiwa vaifanirwa kuti patekairwe ponoringwa paradzwa hondo dzakatsikitidza mhepo idzi kuti dzirekete mareketo ayo. Mazviwa. Pane here ane mubvunzo? Saka simuka munhu. Ana mai ndimi ka munoita mubvunzo. Muda kubvunzira moyo. Taurai zvenyaya tete umu. Musoro ichangamire isu zvedu hatina chekubvunza asi tangofara sezvo dare rajeka kuti taakuenda kumusha kwacho saka ndo patafarira kuti aiwa zvakanaka toda kuti tiende pasunungurwe pamusha kana pachisunungurwa toona kuti zviri dambudziko riripo nderei. Mune imba here sekuru yakati sunungukei yekuti tindogona kuti sekuru vasvikire muimba iyo isina chimwe chinhu? Pane kitchen wo. Zvakanaka. Kuti une zvaunoita kuchinda ungareketa kuita ini handina zvizhinji zvandingatsava kuitira kwangu nge ndoda kuringa mukati memhango. Ameni. Amen. Ameni. Ndinotenda. Ini ndoratidzwa. Munguva yanga ndakanogara apa ndichiona mwana uyo achiita zvaari kuita. Ini zita rangu ndonzi Chris. Amen. Ndonzi ani? Chris ndo zita rangu. Isumo sumo renharetare sumo remadzitateguru. Aiwa tiri pano kutekaira kunoringa pamusoro penhavatiko dzoupenyu. Aiwa mhepo iyi ngaidzikame zvino uno. Aiwa ipwere imbosunungurwa. Tinokumbira nematare anoera. Matare ngaasunungure ngaadzwise pamusoro penhavatiko dzoupenyu. Zvakanaka Yesu una tateguru. Dzikama. Ameni. Ya, ndiripo pakunonzwa nhau yemwana uyu. Mwana uyu pane dare randanzwa richitsanangurwa pamberi pouso wake nemweya uchitsanangura. Mwana uyu ane kuvharwa kuri kuitwa pamberi pouso wake. Ari kuti akati fambei kudai jira dema rouya robva rafukidza. Ameni. Obva atorasika dare. Obva adzoka futi ofamba futi. Kudenga kuri kutsanangura manzwi sezvatsanangurwa sekuru kuti shuwa mukati meguta munoda kutsikwa ichokwadi. Asi sezita rataurwa kunzi Chris nderaani mumusha menyu wenyu? Ndati ini ndinonzi Chris asi mumusha menyu ndianiwo ane zita iri randataura iri nekuti ndaona ndege ichibhuruka kubva kudenga ndakagara apa ndakanzwa zita rangu richidanwa. Amen. Rugare vapostori vaMwari. Dare rinonzwisa tsitsi asi tichasvika panhongonya yacho. Ndati ndiani ane zita rekuti Chris? Eh? Ari kupi izvozvi? Baba, ndinotenda. Handiti tiri kuenda mumusha. Haleluya. Ini ndataura ndati ndikuzvitaura seni nekuti ndaona manje hangu akasviba. Ndochekutanga chandataura. Amen. Ndaona maoko angu akaita sei? Akasviba. Inini Kristu wacho ndaona maoko angu akaita sei? Akasviba. Dai anga ari pedyo padhuze ndaida kutanga kutotaura nawo iyoyo. Tisati ndaendera mberi. Anokwanisa here kuuya tikwanise kusundaidza dare irori kuti tikwanise kuwana mafambiro nekuti tizive tiri kuenda kupi tiri kuperera kupi. Amen. Arerowe. Baba mugoti unoshanda mumba. Pane here pawakamborambidzwa mugoti kubika? Asi mukadzi wenyu anogona kukurambirai kukubikirai kunyepa. Mama Chose. Ndinotenda ndosaka tati pane nyaya. Amen. Kudenga dai kwatibatsira ndo mashoko chete. Dai mhepo yatora kuzorora nekuti zvingati zvobva pane mwana uyu zvoramba zvakatendera kusvika zvatora ropa remwana uyu kududzirwa kuti tinenge taane ngozi dzakawanda nekuti zvinogona kusaita nguva kana mazuva zvototora mweya wake uyu tichiti pakati pekugadzirisa tisati tasvika pakunonzwisisa kuti chii chigere nekunobatika. Ndinoziva vamwe havasi kugutsikana kuti imhepo ichokwadi imhepo iyi asi ine kuvharwa kuvapenyu vari kutoziva kuti ndodai. Rugare. Ameni. Saka ndo manzwa andanzwa andanzwa kuti nditsidzire bedzi pamusoro pedare. Handina kuti agerere kunodzungaidza ndo wandataura zita asi ndiripo pangoda kungokuonesai zvidimbu. Ndichasvika nekumazita enyu hamundizive asi ndichasvika kumazita enyu kwacho ikoko kusvika ndasvika kunhau yangu. Kana usina nhau ndichakuchenura kuti haiwa hauna nhau, nhau dziri kwakati. Rugare. Ndatenda hangu ndo patichasvika. Ndinotenda. Zvakanaka. Peshi. Right, ndaura kuti iko zvino izvi uchimbotura mafemo. Udzikamiswa handitya. Ndichakudana. Chimbosuduruka. Ndine rimwe dare randinoda kuti ndiite muno musatabuda. Handiti ka? Chisimuka. Chisimuka. Right. Chitora mafemo. Notenda. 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 Zvakanaka. Hapasati yaenda kana chidai. Kutoda kutokumbirwa chaiko kwakasimba because mhepo yacho Peshi. inoshupa zvekudaro. Peshi. Chizorora. Chisuduruka peshi newe Esnat. Ane shungu dzakawanda. Ndiani angamurutsa? Ngamboenda panze ndiite rimwe dare ndoda kuti tikasire kufamba. Bernard batsira. Vadzimai ako vese vari panapa. Unomisa pane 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 panotonhorera. Right. Unokuenda mhuri yekwa yekwanyowani.